mbodza maki faniresi yani nini mbodza Zebedia nini tangamire nyaya pamberi penyu nyaya ndeyekundipuma ulo ida kulipa nemombe imwe chete uyane mbodza ako chitipane mari yedare akutaura izvozvoti mbodza maki faniresi achitaura kuna mbodza kama iwo kamera sei uinhamba chitatu kubva ndii kwabarwa kwangu kumashure mangu. Raditaure kunzve makuti akakutuka sei zvaita sei pamusoro yenyati mambo pamusoro yemukaunu mukomana uyu nyaya yekundipuma haana kutangana pane makore achingoti maki uya utore kubuda usiku mali usiku eidaidzira uya utore nyoka dzako ndiri kutadza kurana nenyoka dzako achizviita ichikungoti haatozvoita ukama nzimbonyarara kuzodzimara iye zvino abva achinja abva ati inini ndiri kurwarisa mwana wake akubva ati iye ndakandotora mashira amai emidzimu kuti ndirwarise mwana wake. Aka zvese izvozvo achitaura makawandisa yani akachizopedzisira izvozvi vabva vaenda kotora machira vabva vauya nemuporofita wake kwakuti tode machira ndibva ndamboda kuramba zvikanzi ndino anga aine bikatwa zvikanzi anhasi ipo pano ukaramba chete inini nekuona kuti baba vacho vakatomborohwa nevamwe vana ivovo akagurumurwa mazino ese akapera kwabva ndatotyawo nebikatwa ranga bata kwabva ndati kwabva wapinda mumba kwabva watora machira angu emidzimu yangu kwabva tora nemabhurukwa emukadzi wangu kwakuisa kwakondo kopisa. Ndio nyaya changamire yatati dai matienzanisa ndiono kugarisana nawo zvakanaka nemunhu wangu kuti paine vanogona kuona kuti ini kutaura idira mwari uyu mudenga handina kana nemushonga chaiyo kana changamire ndakati ababhokiseni zvinozikanwa Harare yese asi handina kumbosungirira mishonga yehama dzangu kuro yahamamba handina asi ndiri kushama kuti anonditi ndiri muroi kana hapana here n'anga namaprofiti angandibatsira kuti iye ari apa ndiri apa anditaurire kuti eka iyo nyanga iyo achindipuma kudaro pese anondipuma masikati manini lapedza chekutanga kuona paine mhosva dzakati kuti makandopinda mumba make nemaprofita izvere zuva rindakambonongedza mukoma wangu kutaura chokwadi kana kutaura nyaya kuti munhu uyu kutaura chokwadi changu zvese zvekutaura inyaya dziri kubva muni handina kana kutaura nyaya iyoyo nawo handina kutaura chokwadi asi wakauya nemaprofita wakapinda mumba kwako kana iri nyaya yemaprofita iyi inini wacho handisi kutombozivawo kuti nyaya yacho iri kubva hapana maprofita wakaenda nawo akaenda mumba kwako iyi nyaya iyi yakatogarwa dare nani nemusha nana sekuru nenani zikana zvakafamba sei akapa authority yekuti andopinde kumba kwake mamine court order here nekuti kapa pasina court order mondopinda iye asingadi inenge iri mhosva yamune mapara nekuti pano pachida karamba paine dare rinenge rabvumira kuti zviitike izvo
inyaya inoti dai ngurumende kuti kubva kwayakaita kuti izosvika vachizvidaidza kuti chizungano tipandira wakamwana anga ari saka ndiye anga kubatsira kutaura ngurumende iyo tizosvika panyaya dzekutaura dzemashina asi zvekuti ine ndakavapumudza izvo zvahandiri kana kupota pamba pawo handiri akapaoode kundopinda mumba maondeani ini ndikuti dai mambonzwa kuti timbonzwa mukomana akazoindaingotero kuti tisvike pakuti nyaya iyi Padera. Wani ini ndiro ndinobeni botsa uri mwana wani mwana wazedhai itauri vanhu vakangopinda mumba mangu ndisina kubvuruna ukatora matira angu ukandopisa pamusoro yechengamiro yekarevesi ndinotayira kuti nyaya iri kutaurwa nababa havana kupa dare umbowo hwakazara nekuti nyaya haina kuita zvekunzi kumbunyikidzwa munhu kana kuti tangosvika nhasi tobva tatoti tikuda zvinhu kana kuti takutopinda mumba. Inyaya yakaitika nemastages changamire ndakasangana nedambudziko rekurwara. Ndarwara ndokubva ndamboenda kuchipatara chaipo ndikaedza kurapwa ndikaita sei hazvina kushanda. Ndobva ndawanawo shamwari yakanditi wadii wambofamba nokuti dambudziko rangu kungogara uri pamapiritsi but hazvisi kushanda zvirikutoramba zvichiita wese. Ndokufamba kwandakaitawo ndobva ndanzi nemubatsiri zvikanzi aiyo nyaya yako iri kuda vana baba, saka ndo vanhu vandiri kukwanisa kutaura nawo inini, ndo vandoda kuti nditaure nawo. Alright, pakanaka. Ndobva ndadzoka ndichibva ndakatanga kufonera wangu baba ndikati baba, nyaya yandasangana naye ndafamba ndobva zvanzi zvakati zvakati, saka ndandichikumbirawo kuti mugare pasi nevakoma nevaning'ina maudza kuti mwana ati ari kuuya. Ndokubva yambotora nguva isina kufamba nyaya iyayi, haina chakafamba. Ndokubva ndazongozi ndogara kuHarare. Ndokubva ndazobva kuHarare ndobva ndauya, ndobva ndasvika ndobva ndawaona, ndobva ndakumbira kuti vana baba ndaikumbirawo kuti titaure nekuti kwandakafamba ndakanzi nyaya irida kuona vana baba, saka handizivi kuti kana muri ready tinogona kuita sei kufamba. Ndobva vanzi hapana chakashama. Right. Ndokubva ndati ndobva ndakumbira futi ndikati but mubatsiri akati ndinoda kuti nyaya iyi nditaure inoda paine vana sekuru kwakabva amai vana baba, saka ndiri kuda kuti wange waripo futi. Zvikanzi hapana chakashata tinovadaidza, saka vana sekuru takavadaidza vakauya, hapana mubatsiri akadaidzwa, hapana muprofita akadaidzwa. Ndokubva ndanzi mwana chitaura kuti iwewe kwawakaendawo hauna kumbopiwawo here kana kabrief kekuti ingave iri nyaya iyi. Ndikati akataura nyaya yekuti mumusha menyu mune machira, but machira aya mashandisirwo ari kuita haasiriwo, asi iwo haungazvinzwisisi, zvinoda vana baba. Saka ndokusaka ndauya ndadaidza vana sekuru mese naana baba wanga varipo. Ndokubva saka vana sekuru vakaungana, vana baba vese vanga varipo, nevamwe vanga varipo, vana tete, vanani, vana baba munini vese vanga varipo. Right. Vana sekuru ndokuchindibvunza vakati right, mwana aripo, hatinganyarari kana mwana ari kutiwo ane zvaasangana nani nazvo. Saka zvanaka kana nyaya yadai, ngatichiti iwewe mwana chitaura vanhu vese tirimo takasangana pamba pambuya padongo zvapo ndo patakandosangana. Zvikanzi takuchibvunza kuti mwana nyaya yawakasangana nayo ndei. Ndokubva ndataura ndikati mubatsiri ari kuti pane machira, asi zvimwe zvese haasi kuda kutaura, ari kuti ada kutaura nemi vana baba nana sekuru.
ari kuti handizonzwisisi kuti zvakabva kana kuti chero akandiudza handizvinzwisisi kuti nekuti wanga usati wabara. Saka ndo zvaari kundiudza mubatsiri, ndo zvaakangondiudza izvozvo. Zvikanzi nana sekuru pakanaka. Zvatakuita ndezvekuti nyaya iri kutaurwa nevana muri kuinzwa here, wanangu muri kuzvinzwa here, wese wakati tiri kuinzwa. Zvikanzi saka inini zvatakuita ndezvekuti ndakutanga ndabvunza mwana kuti nyaya yemachira iri kutaurwa nemwana munoiziva here, nekuti machira aya zveshuwa mumusha mbuya wedu isusu wabereka mai vabereka vana baba vainonzi wangu ari chiremba. Saka ndo panobva nyaya yemachira iwayo. Ende ndo zvaita kuti vana sekuru waita sei wapinde munyaya iyoyo. Saka ndo machira anga ari in anga achibvunzwa nezvavo. Vese wakati machira aya tichita sei hatizivi kuti akafamba sei. Ndo mhinduro yakaita sei yakabuda mudare nana sekuru. Zvanzi achiziye kuti machira vakabvunzwa umwe neumwe kubva wanga wakagara mukicheni iraundi. Watibvunza kubva kumudiki machira unoaziya here, uri kuziva kuti akafamba sei here. Baba munini wakati handizii. Pakabvunzwa vamwe baba munini futi wakati handizii. Pakabvunzwa baba wari padhuze pano wakati handizii. Pakabvunzwa baba wakuru wakati handizii. Right, zvakanaka zvakadaro. Zvikanzi nana sekuru, saka kana matimesa hamuzive kuti nyaya yemachira yakafamba sei uye aripi. Saka hapana zvimwe zvatingakwanise kuita kunze kwekuti tichitsvage mubatsiri anokwanisa kutibatsira panyaya iyi. Ndokubva tawirirana tese mudare iroro. Saka nyaya yacho yakaita sei yakanaka. Tisati tatombonodzokera kuti tiuye nemubatsiri uya, baba wakuru wakabva vanoripota nyaya kwaShirkweza vachisungisa munin'ina wavo. Nyaya ndokubva yaenda kwaShirkweza, asi pawakasimuka wachienda kwaShirkweza havana kutomboudza munin'ina wavo kuti ndamhangara nyaya kwaShirkweza. Saka wakasimuka wakaenda musi wedare. Wakasvika musi wedare, baba wanga wari kuHarare. Tichida kuenda kuchikoro kwemwana akagara kumashure, munin'ina wangu ari kumashure anga achirwara kumasvingo. Saka iShirkweza wakafona wakati iwe sei usina kuya kudare. Foni yaito ipalauti ya baba. Baba wakati dare handisi kuziva kuti kune dare. Ndokubva ishe wachibva wati nekuti foni yange itori palauti taitonzwa isi zvaitaura. Zvikanzi ko iwe sei uri kunzi hauna kutaura kuti hauna kumuudza kuti kune dare. Ndakanzwa pakachinjanwa mashoko mairi ababa mukuru nababa munini. Wachiti baba munini vakati vakanzi baba mukuru vakati iwewe cause hauna kutaurasu. Zvikanzi ko ini ndogotaurei handiti ndiwe sabhuku. Zvikanzi nashi saka hamuna kumutaura, saka hamuna nyaya. Ndobva ishebva watobvunza kuti ko mwana ari sei. Tikabva wapindura ari kuita zviri naye. Ndokubva dare iroro ndokubva raita sei, ndokubva rapera, ndokubva radzoka. Right, dare radzoka ndokubva tachiita tikati aiwa mukoma. Ndokubva wati pana mukoma wariko, mukoma wakuru mumba yese, mwana wababa mukuru. Achibva ati no baba munini ndanzwa kune nyaya dziripo dziri pakati pemusha wedu. Ko tadii taita kuti nyaya idzi tidzifambire dzipere, nekuti handisi kunzwisisa kuti nyaya dziri kufamba sei. Sorry changa ndatifurikidzirei ndadarika imwe stage 1. Right, takanogara pasi futi nana sekuru. Vana sekuru tadzoka kubva kwaRupeza tikati aiyo ngatichione kuti nyaya dzedu dzofamba sei. Vana sekuru zvikanzi kana nyaya yadai mubatsiri wanga achiuya. Takatanga tamboti totsvaga kumwe. Ndobva pashaya akauya pamberi achiti ndine wangu. Zvikanzi nana sekuru aiwa akatanga nyaya ngaadaidzwa aita sei auye. Ndokudaidza mubatsiri uya takawirirana tese madhetsi ekuti mubatsiri auye takatowirirana tese nana baba nana sekuru. Ndokuungana futi pamba pambuya. Taungana pamba pambuya paya ndokubva
mubatsiri abva ndakutanga basa, ndobva atanga basa rake. Atanga basa akatanga kutsanangura, achitsanangura zvinhu zvaitsanangura, ndokubva azosvika pakuti mumusha muno machira haana kuraswa, mune machira ari muno, asi mashandisirwo ari kuita machira aya ndo asvitsa ane nyaya dzese dziri kuita sei, dziri kunetsa. Machira aya ari part yezvinhu zviri kunetsa mumusha. Ndokubva vanasekuru vati chimbomira, ndoda kumbobvunza vana vangu futi kekupedzisira. Iwe Nenadi, machira ari kutaurwa nezvaunoaziya here? Iwe Zebhu, machira ari kutaurwa nezvaunoaziya here? Iwe Maki, machira ari kutaurwa nezvaunoaziya? Wese wakati kwete, hatiziwe. Zvikanzi nemubatsiri, zvikanzi nanasekuru, saka enderera mberi. Mubatsiri bvaatanga kuenderera mberi achitaura zvinhu zvaMaevents akaitika mumusha, achitaura Maevents akaitika mumusha anoenderana nezvinhu zviri kunetsa. Right. Baba mukuru ndopa wakadaira mubatsiri wachiti handiziti wakamupindura kuti chii, kana paine umwe anogona kuzondibatsirawo. Ndo mubatsiri bhaati iwe baba iwe une machira auinawo, ndiwe une machira ati kutaura. Ndokubva vambokakarisana nemubatsiri. Mubatsiri iwe vaatanga kuchitaura zvakaitika nemachira aya. Mukutaura kwemaitikire emachira pane paakazosvika achiti iwewe chero neusabhuku hauinawo hwawakagara uyu, une nyaya dzatiri kutotaura pane. Baba mukuru wakakata mubatsiri wakati aiwa inini ndine machira andinawo, machira andinawo asi ndeangu. Kana ari wari kunetsa inini ndakuenda ndoenda ndonotora. Ndo patakasvika ipapo ndokuzvanzi nababa mukuru nezvimwe zvandinazvo ngabva atora. Vanhu vanga varipo pachiitiko ichi pakatoridzwa mupururu wekuti vanhu vachitofara kuti munhu hatina kuzombokakarisana. Zvikanzi saka chienda unotore. Zvikanzi nevamwe sekuru, zvikanzi nasekuru handina kukubvunza here ndichiti ukazoonekwa uinawo uchandiripa mombe. Anenge aonekwa inawo pakati penyu wakomana imini achandiripa mombe. Saka kana machira chienda unotore. Zvechokwadi ichi ichangamiri takabuda tichibva pamba pambuya. Baba mukuru wakati gozi papa kunosviba. Baba mukuru wakati ina handichanyatsi kuona. Zvikanzi perekedzwa ini mwana. Ndobva ndati ndega. Ndozvikanzi chiendai kana uri kutya chiendai na baba munini namukoma waripa. Ndokusimuka ndokuenda kumba nababa mukuru tichitaura nyaya baba mukuru mukufamba tichitotaura nyaya wachitoti zveshuwa mwana machira aya ndakaashandisa. Machira aya ndakaashandisa zvikazodai, asi kana zvadaro zviri kunzi zvinoda kuti zvinhu zvigadziriswe musha ucheni. Tichitotaurirana nyaya tichitofara tichitoenda kumba. Tasvika kumba baba mukuru wakatora makii wakakenura dhoo rekutanga ndokupinda. Vamwe vanga varipo futi vanondipupurira. Ndokupinda mudhanduru mekutanga ndo mune bedroom. Unobva wapinda unobva wanangana nebedroom. Isi ndokubva tamira. Ndokubva wapinda wakenura kuti mubedroom. Ndokubva wapinda ndokubva wati mwana handisi kunyatsoona wandibatire tochi. Ndokubva ndapinda vandamira padhoo. Ndinobvumirwa kuela straight achangamira. Saka unoti uchipinda padhoo kupinda mubedroom atiti uri kupinda mubedroom ukadai ndokwa wakabva waenda kwakuine wadrobe. Ini ndobva ndamira padhoo pano ndakabata tochi
ndakawavhenekera nekuti manga hamuna light rakanyatsokwana. Ndokubva ndawavhenekera, ndokubva waenda panga pachigara machira avo, ndokubva watora machira avo, ndokubva mai guru wadiki, ndokubva wasvika nekuti wakabva wasvika panguva iyoyo, ndokubva wanzi napamukuru ndipe pepabhegi, ndokubva wanotora pepabhegi, ndo wakatorongedza machira aya ari pamubhedha pamaiguru vakuru. Maiguru vakuru vanga wasipo, ndokubva wamarongedzwa watomapetwa, anga akapetwa anga akatopetwa zvakanaka, ndobva wamaisa mupepabhegi, ndokubuda ndokubva tadzoka. Tichidzoka ndopakabva panzi nembatsiri zvikanzi imi wana sekuru machira ambuya wenyu ehama yenyu aishandisa achirapa munaaziya here mukaaona? Zvikanzi tinomaziya, tikaona tinoita sei? Tinomaziva. Zvikanzi ndobva vabudiswa mupepabhegi. Baba mukuru ndiwangu wakatobata pepabhegi racho, ndobva wabudisa pepabhegi rawo, ndokubva waisa machira aya bva avhuvhonorwa aiswa. Zvikanzi nana sekuru ndiwo machira aipfekwa nani? Aipfekwa nambuya nehama yedu. Zvikanzi navamwe sekuru ini ndinoda mombe yekuripwa nekuti wanditambisira nguva. Saka changamire ndisati ndanyanya kuenda kumberi, ndinoda kuti ndikumbire dai ndibvunze kuti baba ndipo pamaitaura kuti muri kunangwa uroyi here? Mambo ndoda kutaura chokwadi. Nyaya huru yakatanga yakaita kuti iende kumaprofita akaisa sauti pamusoro pemakuwa ababa naramai kuzadzi teusoro sauti chena. Ndopakauya iyeyu yaiyeyu muye mwana wacho muine maprofita ndikati wakaisa nani kana kuti anga ari namaprofita makazoona here izvo wachiisa akaunti chiito dati wakaisa sauti muchindwaniupendikuenda ndo inini anachendikuziinzwai kuda kunzwa kuti makazoona sei kuti wakaisa sauti maamuripo here? Wakaisa paine maprofita here? ndova ndanduda kopedzazvo mapindura ndikuda kuti paipo ndozoona munoona uyu iye arokutaurwa renati abva uya kusendiseni akatikomba kati akati uyai muone maninji aitwa pamakuwa pamai nababa pasauti yaitwa sauti yazadwa pamakuwa esari mai nani akati ndaenda kuna zebedhaya ndamutaurira zebedhaya kubva ati amboramba kuzobva ndamuti jai totoenda kun'anga ndopaazoti ndini hangu ndaisa chandaisire sauti pechekuti mwana wangu ari kurwara saka ndaise sauti. Uyu kwakubva mhanya kuya kunditaurira pauya mutaura kwabva ndakwira kwako uyoona kusvika kuona sauti hino todini uyu kwakubva inini ngatitaurei nyaya imwe chete nekuti mune makunza dzimwe ndouroyi pari kutange nyaya yeuroyi tinoda kuika nekuti mimi chekutanga matinini wakauya nemapanga ndo pataenda kuti tiri ndo pambasha dziya pakotore machira uyo ari kutaura kuti makaenda mese hapana papasina banga anga ainaro akatoti iye bika tondapuwa nen'anga ngere mupurisa ari kudzivirira kuti mune inzwai kasekuru iwe watotaura kuti wakauya nebanga akadii akapakata achindimanikidza kuti vhura asi uyu achitsanangudza ari kutsanangudza kuti takabva tese tikaenda tese tichitotaura tichitokurukura tikasvika kundotora machiyara mune zvakanaka. ndanga ndisikagoni kuramba ndandisina kana mwana kana ani achitondibanikidza ipopo ndakamboramba ndikati kana zvadaro chiremba ndakotorawo n'anga dzangu mubvunzei kuti ana kudaro here. Inzwai tiri kutaura matauriro amaita mati akatouya wakaunza nachiremba wakaunza nebakata
pasina arikuramba here kuti bakatwanga asina. Aiwa inzwai mimi toda kutaura dare rida kunzwisisa zvamataura nezvaitu zviri kutaura nemuchinda wekuti takaita tikabvumirana uku tikasimuka tese tichifamba ndairamba sei aine bikato kana kungoti ndinopinda ndichitaura nyaya iyi handikuramba uyu aine bikato bakatwa atikuona bakatwa kuti ende ndaandichicha akarova baba wake kupedza mazino inini ndaizotadza kutokutya sei murukwega saka dai akarova baba wake kupedza mazino kana dare raisaitika nekuti baba wacho wanga waripo padare muchiwirirana padare saka muri kuti inini here machira akafamba sei ndo zvati zvatoda kunzwisisa kakuti ane chokwadi apa ndiani nekuti isusu kudare ukaona chitipera dare chokwadi changu chatadza papo ndinoda kuti mundibate nemundipe mhoso inzwai zviya ratishoma dzinoere chii vanambodzi dzinoera beta beta ero sabhuku yo ikasa sabhuku uri sabhuku uri kutaura iwewe kuti vanhu vakaungana padhoo pangu wakabata bakatwa wakandivhurira padhoo pangu uyo wachitsanangudza kuti aiwa isakabva uko tichitowirirana tichifamba tese tichiwirirana uyo wakataura kuti mamese makambotoramba kuti hapana munhu ane machira kusvika wega kwete nyararai teererai mambo zvavari kukubvunzai mumapindure regai kutamba nedare saka nhau yebakatwa uyu haana kuuya achikumanikidzai kupinda tichinzwa muri kutowirirana kuitika zvinhu izvi kusvika machira adi atorwa muri kuwirirana handiti hapana kuwirirana banyati ndaiti ndiri ndaitya anga akabudise banga ndaitya ndandindega ndisina vanhu aiwa maityira muri kupi kumba kwamai kwatakatanga kutaurira handii kutaura kuti ndokwandakatya kuti ndandakabatwa nebakati ndakatobva ikoyo aiwa ndakaiswa pamberi inzwai kana makatanga kutyira muri kumba kwamai ndokwamungadai makataura kuti ndakashishidzirwa ndiri kumba kwamai kwete kuti ndakashishidzirwa ndiri pamusuo ndiri kutaura kandi yakatanga apa ndo pakatanga nyaya papi ipo padari patatakaungana handiri muri kuti makashishidzirwa muri pachi handisi kuti padhoo kana takabva kuti takatozisimuka ndiri kutya pane baba wachitanga kutaura nyaya yavo ndanza wachiti wakandimanikidza kupinda neni wakamanikidza inini wachipinda nemuprofita mumusha mavo ndio mutauro waita baba wachitanga but munzwiro wandava kuchiita nyaya avo wakaenda kumba kwamai baba wakazonotora vega asi ivo vachitaura vati vakapinda nemuprofita mumushamani mangu pane elementi iripo ipapapo vana baba ndopatiri ipa muprofita nekuti ndozvinoita vanhu vanenge vaine tuturikwa vanodii vanofunga kuti dare rinova richiwa protect isi noprotecta nyaya handi protect munhu musati mabvunza nyikora pane zvandida kubvunza vakura mimi makuru ndapedzisa pano mataura imimi kuti machira taakanza apa ndiwo wakaisa machira acho vanasekuru vakati ndo machira senzwa nateterera iwo wakati rendipfuurire zvishoma ipapo changamira pamusoro pakadzi sekuru wakabva wati kana yadai takudzokera kwashi tonotaura kuti nyaya iyaya yaita sei yabuda pachino nekuti sekuru ava vari kutaura nezvavo mupurisa waSherukweza saka iSherukweza payakaenda akati iwewe ndiwe mai wevana ava saka zvauri mai wevana ava
uri zvedziso rangu, saka ndichazonzwa kubva kwauri, ndo panga paine nyaya. Saka sekuru pavakatiwo ndichifunga unokodzera nenhau iyi Machira aonekwa akanzi ndiamai. Asi mapikisana nedare baba. Machira akanzi ndiani nana sekuru. Right. Vana sekuru wakati wakabvunzwa kunzi nyaro nai munhu utaura kana makuwa kana utaura. Wakabvunzwa kunzi Machira ambuya hama yenyu munoaziya here akabuditswa. Zvikanzi tinoaziya. Ndokubva abuditswa. Abuditswa zvikanzi ndiyo. Waipfeka rimwe ndiamai akanzi ndiambuya wenyu. Ndiamai. Zvikabvumiranwa padare. Nekuenda kwaita nyaya zvakabvumirana. Right. Imimi mataura imimi muchiti Machira yenyu. Akato. Awana sekuru wali mwandiri muno. Awana kuya. Akanopanisa kuya. Machira angu chayo. Bati pazvakataurwa padare kuti ana sekuru wachiti tinovuma kuti Machira ndiamai makati chii. Ndakaduda nyati idi ndikuda kuti mambo nduda kuti idi wana sekuru wa mwaba walipo pano umwe akanga atoboti kanduda kungobude kuti kangada kutombofanana esa asati kuchete basi. Asi wamwakati chaizvo. Wamwakati chii? Iye ndiye angari mkuru wacho. Akataura kudaro. Wamwakati chii? Wamwakati chii? Mkuru akati izvozvo ko wamwakati chii? Awana pana atini kumpana akabopindura chiro kana akati pisai kana kuti akati aiwa wanga wakatonyarara zvinokudzava kupisa ko makazonzi ripai mombe ngei wakanga pai uyatanga uyati zvemachira yangu ngamai ikati ni machira amai ndayatorera mai wakagara paunanga wakaoni kwakuchizotsanangura kwakatsanangura mwana umwe akati inini izvaizvo baba vana sekuru vaona kuti ndehatadzi yavo wakati chii kwauri? Wana sekuru hawana zvakana zvekukuta kuti vakati unoripa mombe hawana kubodaro kana izvo zvitikatikai dzoke vana sekuru tinovatora vachiuya pano munonzi vaitaura kuti hatinambotaura kuti Machira saka mombe hauna kuripiswa handina wakatobaripo ndewapi wanga varipo taura pamusoro iwo sabhuku uri sabhuku wanotonga munomupana ishe pakati pangu pazoita inini saka iwo ukanga uchiita zvosabhuku kuti ndiwo unotonga then paita nyaya tongeka nokuti uri sabhuku. pamusoro imambo ndoda kuti nditsanangure zvimwe zvinhu zvandikona kunge zvisiri kujeka pa panya inini ndini Faraimbodza ndiri mwana wamaki panya yeMachira ndikuona kuti panoda kuti panyatsokujekeswa pari kuda kunge pari kusanganiswa nyaya iripo ngeyekuti mbuya vedu mai vana baba vedu vanga vari nyahana vairapa saka vanga vaine ushandiswa hwavo hwese hwavanga vainawo saka vazoregera kushanda kwanga vari kutatu wakatoita kuti zvinhu zvavo zvese zvawaishandisa zviraswe zvine munhu akatouya akatovabatsira kutozvirasa. Muri yabvunzwa nachiremba sei musingachagari matare munongogara kana kwafiwa chete wabvumirana nazvo kuti ndo zvavanoita pamhuri yavo kuti vanogara matare avo kana mudza kwafiwa kwemusha kazhinji. Yazobvunzwa kunzi musha menyu mune gona munoriziva here kuti rakaendepi? Wakati havachazivi kuti rakaendepi asi pane chikwambo chaimbenge chiri mumusha chakavakirwa kamba pakumusha kwavo koko kamba kacho kakazoputsika hauchazivi kuti zvakazofamba sei. Wakaudzwa nachiremba dendera kuti pane mutorwa akutaura ndianu
Vakazotaurwa kunzi mhuri yenyu munongonongedzana muchityanana, hamubudirane pachena. Ende kana munhu ataura chaanenge ataura kuti hatisi kuita, munobva matoregera kuita zvinhu zvamune mawirirana kuita pamhuri yenyu mese. Asi waudzwa nachiremba kuti mune chinhu chinoda kubviswa, kuti mudzimu wenyu udzoke pawaende uri kare. Vakawirirana nazvo kuti pane chinhu chinoda kubviswa mumusha. Vakaudzwa futi nachiremba dendera kuti pane akaenda kundovhika kuti zvisauye kumba kwake, zviende zviwandire kumba kwevamwe. Patabva pasekuru dendera wati hawana kunyatsogutsikana nezvawapindurwa nasekuru dendera, wakumbirawo kuenda kune mumwe chiremba. Vataenda kuna chiremba Makwira. Chiremba Makwira atanga kuvabvunza kuti machira emumusha emudzimu makaaisa kupi, akafamba sei. Wambokakama kuda kudaira hawo, asi wazodaira kuti wanyatsotsanangurirwa nachiremba kuti anenge achirevei kana anga achitaura kuti machira emudzimu. Chiremba wazovataurira kuti mumusha menyu maakungoita manjake nenyaya yekurasa machira, anga ari machira akanaka ekuvhima. Maakupomedzerana kwamuri kuita inyaya yekuti mukushaya chakatorwa chakaiswa mumusha. Vazotaurwa kuti nachiremba kuti chiri kutonga mumusha menyu chikwambo, imhepo inogara ichiita chirama ichocho. Mhepo iyi ndeyambuya wakafira mumusha menyu, asi hawana kurasirwa machira avo zvakanaka. Machira aifanira kudzoserwa kumhuri yekwavo. Saka ndozvikuita kuti mutadze kumira pamwe chete nenyaya yemhepo iyoyo. Vakataurwa futi nachiremba kuti mumhuri menyu mune vamwe vanhu vanotyiwa vanoti vakati hatifambe mese munobva marega kufamba. Vazotaurwa futi nachiremba Makwira kuti vagadzire mudzimu iwo womumusha mavo, vachitaurira kune wavanga vari kuti pane vane machira vakaparadza zvisiri nenzira yekupisa. Vadzidziswa nachiremba kunzi hamufaniri kuita machira yekupisa, asi kuti anonoiswa mumvura woyeredzwa pane hunyoro. Saka wataurwa nachiremba Makwira kuti vagadzise nhaurwa dzemachira vakapisa, nekugadzirisa kuti vamwe vachiri nemachira pamhuri yavo avhenekwa. Ndozvo zvabva kuna chiremba Makwira. iro matiti masvika papi imi mhuri yacho? Mambo tafunga kuti kana taenda kutoenda kumba togara pasi sevaprofita achapuwa iyo ya achitaurira tiri kumba totaurana tapuvurana todzoka toenda pana muchiremba uya togara pasi naye tomutora touya naye mumusha ochimbotigadzirirawo musha wedu. Nekuti machira haapiswi zvendi anotonhodzwa kana dera zvaeka haandopiswa. ndo zvataurwa zvataurwa nemuprofita ati machira akapiswa akanyangadzwa nendiro nenhekwe zvakatsvaendai munotenga mazvitenga nemachira iwayo mozvidzosa ipapa modaidza chiremba okumikidza zvinhu zvacho. Kachangamira muonero wangu muri kuuya kwamuri kunoti pachavo kuyana navadi vatadza
zvekuti vanogare kumba vayana nezvekuti tetika handichiona kuti wakatobuda munomu takutoziva kuti zvakamira so deti ndeiri chinhu chakanaka chaicho kwatona vakuya kuno kuyanana chako vakatotadza vakatoya kwamunhu kuti muvayananisa ndo zvatirikufamba nazvo kuti tione kuti number 1 inhau yekupisa machira, number 2 toona, number 3, number 4 then tochizoona kuti topendera sei. Nokuti kangomhanya kuti ngatiisei date tichiisa date rechii it becomes difficult tinosvikako, but what we want is kuti tese now wadzoka una mambo toona nyaya dzavo mamiriro adzare kaita kuti 1 pakakanganiswa kupiswa kwemachira, number 2 pane chikwambo chabuda kwese ukwanidi samizve aiwa imusanyanya kudaire mbega toda kuti dzimwe dzimba dziri dzinzwewo sabhuku zvoziva kuti masabhuku majaira kutonga kandinenine voice pamusoro. Saka mukazodaro imwe dzinozoti aiwa ndimi maitaura chete sezvamataura kuti wakazouya waine maiwa waine mabakatwa pamberi pangu ndakungoita ndichiita mabakatwa izvo varwa kuti hasabhuku waibva wataurisa stereki sakazosvika kutaura nekuti ndimi maitaurisa stereki. Saka zviro zvese zvinoda kuti zviyananiswe. Tichitaura mukuru wenjere hamungamuzivi Makura aripo ainzvera njere dzevanhu achiongorora vanhu kuti raiti upenyu munhu unofanira kurarama sei. Aitaura kuti in all live in moderation. Aitaura kuti zviro zvese usanyanyopfuuridza kana kuderedza gezvo, rarama uri pakati apa. Nekuti ukararama uri pakati even sadza ukaridyisa maningi unorwara, ukasaridya unorwara, asi unoda kudya zvekuti udii kutaura zvakare. Ukataurisa pane vamwe watovhiringidza, usakataura futi wavhiringidza. Taura zvinechi zvine mwero. Saka ndo zvatinenge tichitarisira izvozvo kuti ngati patotaura tipo vamwe chanzi yekutaura kuitira kuti tibvumirane semhuri. Saka tikaramba takutaura ndiri kudonga munhu tinoona kuti patinobva vanozoti ingada kutaura nekuti wanga uchivharidzira vamwe vanoda kutaura. Saka toziva kuti muri masabhuku. Saka ngatiende dare tiri tese handiti patiri zvanzi kune vamwe vachine machira kuda uzvinei musheni akashata handiti rabuda here chidairewo kamwe avatase kuti avanyaradza vari kudaira sere tochinzwa kuti chii pamwe ndizvo ka. Saka matare matatu ari kubuda pachine rimwe here ranzi rinoda kuita ndio yayo matatu hanzi. Saka ni zvichirova kuti chiremba anofanira kuti auye kuera nditi imi machuza kuti wamukafunga kuti angauye achikubatsirai ndichiremba upi number 1 here number 2 ndanoda kuti dzose ndenge ndikuda kuti mudare muno munge munojeka nekuti nyaya huru iri yatibudisa muno ngeyekuti machira ababa akapiswa anga ari kunzi ane nyaya ari kushandiswa zvisizvo. Saka ndiri kuda kuti mubude pachena kuti dzabudiswa apa machira aonekwa kuti anga haana tsina, saka atonzi ngaadzokere panzvimbo. hanzi ndichinzwa inini over and above akapiswa kuti tizive kuti zvazvinodii zvazvichisenzeswa sei. Haana kusvika ipapo kuti ani, asi hanzi machira ndichinzwa ripoti yekuti anga achisenzeswa zvisisina kudii
kunaka. Saka ese ari kusanganisa neamwe asina kutorwa atorimo futi. Notabwo but anga machira ese anga kusenzwa zvisina kunaka. Apa kwako akatopiswa. Asi kuchinowa futi anawo ari mumusha. Andi saka atina watingati achenurwa kana kuti asina kuchenurwa. Kana uchiziya chishoma. Iwo usamhanye kuda kuchenura zvisina kuchenuka. Kana kuramba kuchenura zvinochenuka. Andi saka ndizvozvo izvo takuchida mberi kuti tichapfupumha kuti uyu zvangonzi izvozvi pachine mamwe asara ane matira achikusenza zvakanaka anoda kuti achenura. Notiwonera apa pako uchidzorerwa ogadzirwa oita zviro zvakanaka zvinoita kuti zviro zvifambe. Handiti saka zvichireva kuti pakati penyu mese hapana kuti papaine vanhu vanga wakachena vanonzi waburiswa munyaya kana kuti wapinzwa munyaya. Handiti asi ndire kuti zvinoda kuti zvizotaurwa kuti pane chikwambo chinoda kuti chibviswe. Sandizve saka iwoda kumhanya kuti apa pachenurwe sei iwo usikati kuchenura dare. Vazvona saka tisarambe tichipumhana nekuti hapana kwatinosvika nekupumhana. Asi kuti taura kugadzirisa musha kuti nekuti ndichinzwa hapana nzi akachena kana kuti haana kuchena. Saka ngatisade kuti tipumhe umwe kuti akati zvanzi madharaya hafanai pakati pavo musvene wechiriziva seizvo. Saka takubudira pachena ndivi ndozvanga wachida kuti tibude pachena. Toteerera dare tichibvawo vakomana vachiripota zvozvatoteerera. Hatidi kuzvako iwo zvavanenge uchifunga chete iwewo nekuti iwo urekuda kuti dai baba wako azoburiswa apa dai zvani uyu abatwa. Okay, saka I think nyaya yajeka nhambo dzacho dzaonekwa. Taakuda kuti tochiona kuti chiremba mati munoda chipiri tonzwa kuti anoda chii kuti azouye kuita dare renyu uye kuti dare renyu anoda kuzoba parini. Handiti toisa dheti ripi unombozwa kuti chiremba anoda chii. Handiti vakomana vacho vabva kuda vakomana vamagira anenge akunotsvaka Unofanzwa manyando.